Mangwana nakanaka vadiwa vateereri, ndinokugamuchirai zvekare mune chimwe chirongwa chema secrets nema confessions. Zvisinei, regai ndipinde munyaya dzedu dzandauya nadzo muzuva ranhasi. Hi Auntie Mamo, please post for me. Chitupa changu ndokumbura kuti muvige. Tete inini kusvika ndizouya pano ndatambudzika, handichazivi kuti ndoita sei. Tete ndiri mudzimai ane makore 36 ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndiri kurarama upenyu hwenherera, but vabereki nditori navo. Kutovaudza ma-problems angu, besides telling them ma-problems andinosangana nawo, vanotomaona but vanoma-ignore. I don't know the reason why. Mumba medu ndini ndega ndiri kutambudzika kushushikana zvakadai. Ndakambodanana nemumwe muchinda ndokubva andiroora, but my marriage didn't work zvamuchose. Ndakangoti dheira ndakaroorwa ndichienda kumba kwavo. Baba vangu vakati ndisati ndaenda, vakataura nemurume wangu vakamuudza kuti mwana wangu uyu watora mwana ari pamoyo. Wadiwa ati ndikupe umwe pavana vangu asiri uyu. But my husband akabva ati uyu ndiye wandachuza, ndiye wandasarudza, wandiri kuda. Vakabva vati zvisinei, takuranai muende. But chakandishamisa ndechekuti vasati vataura mashoko iwayo, vakabva vaudza amai vangu kuti pamunobika sadza remanheru mubike nerake. Ndakashamisika kuti mashoko avo vari kureva kuti kudini. Ndakatakurana nemurume wangu nehama dzake ndokubva ndaenda. Ndakati ndichisvika kumba kwavo, handina kukugara Tete. Ndakangotanga kungopenga so zvekurasika njere zvekuti ininiwo I didn't know what was happening and I didn't even know what I was doing by that time. Chandinongoziva ndechekuti ndakazopatika ndava kumba kwedu. I tried to ask kuti chii chaitika, but handina akada kundi-explainera. Baba vangu vakazongoti handi ndakuudza here kuti hauna kwauri kuenda. Ndakati ndichingoti garei, amai vangu vakabva vanzi mupakurirei sadza mumupe adye. Ndakaisirwa sadza ndokubva ndadya. Tete inini moyo wangu wakarwadza, but I didn't have anything to do. Pamba pedu ndinosangana nezvinhu zvakawandisa stereki zvekuti Tete I don't think kuti zviri normal. Mumba mandinorara chaimo, every day ndakarara ndinogona kuona mupurwa uya unoita zvekuyamwa mombe uya uchikwira nemadziro. Ndakamboti ndakarara Tete, ndakarohwa nehafu yechidhina yandisina kuona kuti yainge yabva kupi, because imba yedu yakaplastiwa uyezve yakapendwa. Zvese izvi zvichizoitika, it was after ndambofunga kuti rega ndifambe ndiende kumasowe ndinobatsirwa. Dheira ndakauya ndikakusha muteuro mumba ndikageza nemunamato. Ndiwo musi wakadonha hafu yechitina ichibva yandirova mutsipa. Ndakaita 2 manzi dzese ndakakuvara ndisingacheuki kana kuita sei. But at the same time, vabereki vangu, they didn't do anything about it. Now Tete, if I tell you kuti ndikusangana nema challenges ekuti ndakagara pamba, ndinoti kana ndikapakura chikafu muplate kuti ndinge ndichidya, ndinongoona rumwe ruoko runenge ruchidyawo muplate, but kuti ndione kuti ruri kubvepi kana kuti ndione muridzi weruoko uru handimuoni. Sometimes kana ndakarara pambedha ndinogona kungopepuka ndichivhunduka zvekuita kunge munhu apererwa nehope. So time yandinopepuka ndinogona kungopepuka ndotoona tsoka dzemunhu dzinenge dzichitori nezvigunwe, but kukwidza nadzo tsoka dziya ndichidzitarisa kuti ndione muridzi wadzo handioni muridzi wadzo. Chero kuti ndione kuti makumbo aya anogumirepi handioni kwaanogumira. If I tell my parents, they don't even listen to me. Havana kana help yavanokwanisa kundipa. Vanotondiudza kuti iwewe unotopenga chaiko. Ndikakudzai Tete kuti inini ndinoita like ndiri chikwambo chepamba pedu. I can't even move kubva pamba pedu
kuenda kune imwe nzvimbo. Ndiri munhu anongogara ari pamba. Ndikadawo kukwira bhazi chero kuti ndinge ndichienda kumba kwehama, tete ndinotodzoka, ende madzokero andinoita ndiwo anorwadza because ndinotodzoka ndiri munhu ari kupenga, ari kutaika njere chaiko. Baba vangu vakatosvika pakundidudzira vakandiudza mashoko ekuti iwewe uriwe pano, hakuna kana kwaunotomboenda zvamuchose. Kana ukaenda unoti vana vari pano vanochengetwa nani, uyezve musha uno unofunga sokuti unochengetwa nani kana iwewe uchinge waenda. Ndovabvunza kuti bati baba, zvamunoita munozviitirei? Honaiwo ndakaenda kuchikoro ndakatodzidza zvekutoti izvezvi dai ndiine basa rangu randiri kushanda. Baba vangu vanondiudza kuti kudzidza dzainge dzingori nharo dzako, but amai vako ndakatovaudza kuti iwewe nyange ukasaenda kuchikoro zvandakakuzvarira hazvinei nekuti unge uchidzidza, but wakaita nharo. Ndinotoshaya kuti chaizvo baba vangu life yavanoda kuti ndirarame vanombonyatsokuda kuti ndirarame life yakaita sei, uyezve semubereki vanombondifungirawo here. Tete life yangu inorwadza zvekuti ndikagara pasi ndikazvitarisa so ndinonyatsokuona kuti I am not God's favorite zvamuchose. Mwari vanoratidza kuti vane favor, uyezve vanoratidza kuti vane vavo vavanoda. Why vana vevamwe vachiita zvakanaka in life, o vana vevamwe vachipiwa vabereki vanovasapota nekuvada, but isisu vamwe tichipiwa shumba dzevabereki. Tete moyo wangu unorwadza, I don't wanna lie. Ndiyo yanga iri nyaya yangu. Sorry zvenyu nekurebesa, mozoita kuti ndizive kana muchinge maposta. Vadiwa vateereri, ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisinei, you can tell us what you think in the comment section, but yo nyaya yako Heidi iri tricky pakuti unoti kana ukamuva kubva pamba pababa vako unototanga kutopenga anyway kwaunenge waenda ikoko, unotozongodzoswa pamba uri munhu ari kurasika njere, zvakaoma mufunge. Anyway, kana kune vakazvipira uyezve vanoziva kuti vanokwanisa kubatsira musikana uyu, please do not hesitate to hit my inbox. Ndokupai namba dzake mobva mabatsirana naye. Zvisinei, let us move over to our next confession. Hi Auntie Mamo, please post for me chitupa changu ndokumbira kuti muvige. Tete, ini ndau yapano ndiri kudawo rubatsiro. Ini ndatambudzika, handichazivi kuti ndoita sei. Ndaedza kutsvaka help everywhere, but yii zvakona. Ndasvika pachikamu chekuita give up. Tete, inini zvakaitika kwandiri ndezvekudai. Ndiri mudzimai ane makore ekuberekwa ati ndakaroorwa. Saka tete, inini ndiri munhu wekuti ndinoshanda, ndinoenda kubasa. Kuenda kwandanga ndichiita kubasa ndakabva ndabatira nhumbu, ndokubva ndabatsirwa mwana wangu. Saka murume wangu akabva ati, nhai mukadzi wangu, zvawabatsirwa toita sei, because mwana anoda munhu wekuti ange achisara naye. Inini ndakabva ndaona kuti ndinge ndichitsvaka mutorwa zvaisaita zvamuchose, nekuda kwekuti ndiri munhu ane caution yakanyanya when it comes kunyaya dzevana, uyezve ndiri munhu anofila uncomfortable kuti ndisiye mwana asingataure nemutorwa. So takagara pasi tikazama kuongorora nekuonesana kuti toita sei neissue yemwana iyi. Murume wangu ndipo pakabva asuggesta kuti iye zvainge zvakadini kana tanga tatora amai vake, nekuda kwekuti amai vake vatoriwo chirikadzi, vauya zvavo vazoita zvekuchengeta mwana because havasati vanyanya kukura zvekuti vangatadza kurera muzukuru. Ininiwo looking at the situation yainge iri paground patime iyoyo, ndakaona kuti vamwene vangu kuti vange vachiuya, it was a good idea zvikuru sei. Zvisinei, takabva tavafonera ndokubva tataura navo. Vamwene vangu havana kuzesa, vakabva vati okay, ndinouya ndozosara nemwana. Takavatumira mari yebhazi ndokubva vakwira ndokubva vauya. Mama ndakaita vhiki ndinavo ndiri pamba ndichivadzidzisa kuti zvinhu zvemwana zvinoitwa sei, uyezve ndinoda kuti mwana ange achiitwa sei.
tete takaita saizvozvo kusvikira vamwene vangu vakuziva zvandainge ndichida pamwana wangu. Vhiki rekutanga ndakatanga kuenda kubasa ndichidzoka. Mwana was very happy. Semwana asingatauri, you can tell paunomubatawo kungoona kuti mwana uyu asiri kuchema anoratidza kuti ari right. Zvisinei takaenderera kumberi. Takazoti mwedzi wapera takuda kubata mwedzi wechi2. Tete vamwene vangu vakadhimanda mari vakati asi kusara kwandiri kuita nemwana ndiri kusara naye mahara kai, handina chandinowana. Inini ndakavhunduka ndikavaudza kuti ndichauya ndichitaura nemurume wangu. Murume wangu paakauya ndakamuudza nyaya yanga yataurwa naamai, ndokubva anovakonfranda akavabvunza. Amai vakaratidza kuti vainge vachida mari. Saka murume wangu he didn't take it serious. Akangoti nhai mai, saka muri kutoda mari yekuti marera muzukuru wenyu here? Zvemashuwa zvekutorevesa. Vamwene vangu vakabva vati hongu mari ndiri kuida. Murume wangu akabva ati hapana patingambobhadhara gogo kuti varera muzukuru wavo anova ndiye achazovapa mvura yekunwa mangwana vasingachagoni kufamba. Saka takabva taenda kutauni ndokubva tanovatengera hembe twakasiyana twese twataifungidzira kuti vangada, ndokubva tauya ndokuvapa. But vamwene vangu vanoratidza kuti daka rekuti vainge vachida mari harina kupera. Kubva ipapo she started changing and behaving zvanga zviri weird, zvekuti mwana ndaigona kuti ndichibva kubasa ndaitowana mwana achichema, uyezve sometimes ndaigona kuwana mwana asina kana kugeza zvamuchose. Ndakabva ndaona kuti situation yanga iripo yanga yatova serious. Apa kuti ndiudze murume kuti ndizvo zvanga zvakuita amai, ndakaona kuita as if ndinenge ndakuda kuvengesa amai nemwana. Takagara, takazongoti one day tete takarara. Mwana wangu akamuka ndokubva atanga kuchema. Apa anga atova ne3 months. Akamuka ndokubva atanga kuchema. Mwana akachema tikatoedza kukusha salt mumba kutoita mahome remedies ese ekudzinga mweya yakaipa, but hapana kana chimwe chete chakachinja. To my surprise ndakazoshamisika mwana wangu anga ane 3 months achitaura achiti mama wonai munhu ari kuda kundiuraya, but mwana uyu anga asina kana mazino. Ndakarasira mwana pasi ndikamukanda pasi kuti how come kuti mwana ane 3 months anotaura mashoko akadero, worst of all a long sentence like that. Tose nemurume wangu takasvika pakushamisika. Apa kuchema kwese kwainge kuchita mwana, mashura ese aya ainge achitika, vamwene vangu vainge vakarara, havana kana kumbogara vamuka kana kuita sei. Then murume wangu ndipo paakabva aenda akanonokera amai vake, ndokubva avaudza kati nai mai, hamusi kunzwa here kuti mwana ari kuchema? For the past 4 hours tanga takagara no sleeping, mwana ari kuchema. Vamwene vangu vakapindura mhinduro yekuti saka ndiite sei kana mwana achichema ari mumaoko amai vake? Who am I kuti ndimutore ndimunyararidze ini ndisina mukaka? Vamwene vangu vakaenderera kumberi vachitaura mashoko akawanda akasiyana anoratidza kuti ivo vanga vasitombori concerned nesituation yemwana yainge itori paground. Zvisinei amai vakazongoti kumurume wangu, enda unoudza mukadzi wako auye nemwana kunoku. Ndakabva ndasimuka ndokubva ndaenda nemwana kuya kwainge kuina vamwene vangu. Takati tichisvika ikoko ndakaona shura tete, ndakaona shura risionekwi zvamuchose. Vamwene vangu vakabva vangoti kumurume wangu, buda panze ndiri kuda kurapira mwana. Ini ndakavabvunza kuti baba vake vanogobuda sei kuti munge muchimurapira? Vakati hazviiti kuti ndimurapire varimo because munhurume, ko kana ndichida kubudisa zamu unoziva sei? Zveshuwawo ndakaona zvichimeka sense, ndokubva murume wangu abuda panze. Vakabva vati iwewe ndati usare because mangwana uchazoti ndakaroya mwana wako. Vamwene vangu tete vakabva vadhasharara makumbo ndokutora chigunwe chavo ndokubva vachipinza kusika rudzi yavo. Vakati vachibudisa chigunwe chavo vakabva vachipinza mumuromo memwana ndokubva vasvosva mwana. Kubva ipapo mwana akabva anyarara
kuti Z ende akabva aita zviya zvekutura befu ndokubva aita chinhinhiwa ndokubva ati Z, but moyo wangu wakarwadza time yandakatozozvinotisa kuti chigunwe chavo chavanga vaisa kusikarudzi yavo vada kuchisa kumuromo kwemwana. It was too late. That was after chigunwe chatopinda mumukanwa. Ndakapopota antibati zvakashaya basa. Murume wangu akabvunza kuti chinyi chainge chichiitika. Ndakabva ndamutaurira nhau yainge iripo. Time yaakada kuti ati mai zvamaita hazviti. Vamwene vangu vakabva vangomutarisa ndokubva vamupfira pahuma. Kubva zvaakapfirwa pahuma namai vake haana kana kupukuta kana kuita anything. Akabva angoramba akati tuzu akanyarara. Inini ndakazongopedza time yangu ndichingopopota. Ndakarwadziwa kusvika pakadzika pemoyo. Hongu ndakazonotora hangu chitauro chakatota ndikaedza kumuklina mumuromo, but zvainge zvisingachatobatsiri because mwana ainge atodyiswa tsvina. Ndakatanga kufunga tete kuti kana ndisipo mwana uyu chinyi chinoitika paari. Kubva ipapo mwana wangu haana kana kuzombochema kana kuita anything. Anga atova mwana atori normal. But ndakarwadziwa. I was no longer comfortable kuti ndinge ndichisira vamwene vangu mwana vari vega inini ndichienda kubasa. Murume wangu tried talking to him ndichimuonesa, but nekuda kwekuti anoratidzawo kuti anga akatogadzirwa namai vake, he didn't even respond zvamchose. Naitete, if I walk out of this family ndinganzi ndiri munhu ari bad here. Kubva zvandakangona vamwene vangu vachiita zvinhu izvozvo kumwana wangu, ndakarwadziwa zvekuvavenga kusvika pakadzika pemoyo wangu. Please help me. Ndoita say, how can I heal from this? Whenever I look at my husband, I just see myself kuti I don't deserve to be in this family. Auntie, please help me. Ndichange ndirimo mu comment section. Vadiwa vatereri ndo yanga iri confession ya Heidi. Zvisine, you can let us know what you think pamusoro penyaya iyi. But inini I think kuti utori uroi chaiwo uroi wekutanga nekupedzisira chaiwo ma1 zvakaoma. Anyway, Heidi unogona kumbonzwawo vamwe kuti vanofungei mu comment section. Zvisinei vadiwa vatereri, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Please don't forget to comment, like and subscribe.